munhu aindiratidza mapono mazhinji aita izvozvo zvekuti vanhu vanenge vachitana kusim 2 ndaingoona kunge zviri normal zvinoitika, but pakuudza vanhu vaitoshamisikawo nazvo kuti zvoitika here izvozvo. Tinokuchingamidzai vadiwa vatariri veSly Media TV pamwe chete neZimquick TV. Nhasi tabuda takananga kumadziva kwaChief Nyamaropa eShava neMatombo kunenge kuchitongwa nyaya dzinenge dzichipinda mumatare. Vanhu vanenge vasinganzwisisani nezvakasiyana-siyana vachipiwa verdict inoenderana nematare amambo. Mhuri yeZimbabwe kune nyaya yanga iri mudare ramambo Nyamaropa inorwadza, inoseresa, inogura kunorira. Kune hanzvadzi yedu iyo yainge ichifambidzana naGold Buyer wemubhindura uyo ainge achirara nemwanasikana kuti achirara nehanzvadzi yedu nekunonzi kumanyowa. Asi Mwari tinoziva kuti akasika nhengo dzisikarudzi kudzinge dzichisangana idzo dzakafanira. Inyaya inorwadza, inogura kunorira. Isusu Sly Media TV pamwe neZimquick TV tatiregai tinge hurukuro nehanzvadzi yedu ainge achikwanisa kunge achidonongodza tinzwe kuti chii chakaenda nechimwe. Patinouya kuchikupa nyaya idzi Sly Media TV tinoda kuti mhuri yeZimbabwe munge muchidzidza uye tichidzidzisa vakoma nevanin'ina nehanzvadzi dzedu dziri kunze uko anzi kugara nhaka hona dzevamwe. Regai tinge tichiita hurukuro tichinzwa zvizere. Ndinongotendawo mhuri yeZimbabwe naChief Nyamaropa vanokwanisa kuwanotonga vachikwanisa kuwanoenzanisa vachiburisa chokwadi. Ndakadanana nomumwe murume wandandiri kufambidzana naye, ndakagara naye 10 months. Mushure mekunge ndichigara mukati mekunge ndichigara naye kwe10 months ikoko haana kubvira andiudza kuti iye anonowo mapiritsi ari HIV positive. Mushure memwedzi inokwana kuita 5 ndichigara naye ndakasangana nemapiritsi ndichirongedza. Then ndichibva ndamubvunza akabva anditi no, inini ndinokuda, ndozvandiri, sorry handina kumbokuudza, sezvo ndiri muprocess yekukuroora togona kungogarisana chiitese, but wakasununguka kuenda unoita kunoteswa. Zvechokwadi ndakaenda kunoteswa kwakasiyana-siyana, ndakabva ndatokanzelwawo, handina kumbobatwa nechirwere. Asi tiri mugara imo maigara chinditi inini ndinofarira kurara nemukadzi nekusim 2 ndichiramba. Saka aigara chinditi mabhebha angu ese andaidana nayo kuHarare ndozvaaiita sezvandaitoita nawo kuyose uchiramba. Are you still a virgin? Nchitoti handisati ndambosangana nazvo ende ndimbofa ndakaita izvozvo. Mumwe musi manga muri muna September akangouya akafara zvikanzi uyo unondo kuzo uchifarira kunwa chiDetroit doro. Akabva ane doro riri tobva tatotanga kunwa. Funga takatanga kunwa zvekuma4 kusvika kuma8. Kuma8 ndo pandakapedzisira kuziva kuti handisina udhakwa. Asi akandisira tablet raakandisira. Ndichibva ndarara. Akabva andibata. Akabva arara neni nekumagaru nekusim 2. Arara neni nekusim 2 ndakazopepuka mangwana kuma3. Ndakapedzisira kuzowa kuma8 amangwana kuma3 iye atoenda kubasa. Ndobva ndazomufonera kuti ko iwewe zvikanzi handandagara ndichida wandipiwe ndinyima here, muri wangu ndinokurapisa ndicharamba ndinewe, sorry zvekunyengetedzwa murudo sezvo ndandakapinda nemwoyo ndichindaonawo murume asina mukadzi, sezvo ininiona ndakabva kune imwewo chinereji. Saka akandinyengetedza akati ndokwanisa kukurapisa zvechokwadi, aiuya nematablets nemishonga but handina kuzonyatsopora. Ndiri mukati mekutorwadziwa kudaro akabva ndonzera umwe mukadzi akati ndiye wandakatanga kudana naye atori nenhumbu futi, tichibva tatogara tese dzinenge 2 days. Ndakakundikana, inini ndada kuona kuti iye anondida here, ndabva ndamuti chindipa mari ndoita abortion sezvo ndine nhumbu ine 5 months. Murume akakwanisa kunwa kwaanoburisa $80 achindipa, achitopiwawo nemukadzi achitenda akonobvisa nhumbu. Ndipo pandakamuti ko urwere hwandinawo ndikutambura nemusana. In fact ndajamba pamwe pekuti kubva paakazondibata ipapo anga kuzopota achingondijairira achiti inini ndinofarira ikoko kwakaita kusim 2. Apo neapo ndairara naye nekusim 2 ikoko ndichitorwadziwa ndichingoshinga ndisati ndatombopora. Ndiri mukati mekutorwadziwa imo ndopa akabva ndonzera umwe mukadzi. Andonzera mumwe mukadzi ndipo pandakabva ndati ndikukumbirawo mari yekuti ndinobvisa nhumbu. Akabva kwasoburisa $80 achindipa achitenda akonobvisa nhumbu. Ndo mari iyo yandakazoshandisa kumukwirira dare kuti akwanise kuwanondibhadharawo nguva yangu. Uyewo ndatova murwere, ndinorwadziwa nemusana zvakanyanya zvekuti kubata mabasa anorima ndichatombokwanisi. Ndo zvakaita nyaya yangu.
Ndiro kuti ndikudzosei kumashure kuti hama dzedu dziri kuona pari zvino dzandatsanangura kuti dzinonge dziri mudambudziko rakaita serenyu ramakubuda pachena nhasi dzinge dzichibatsirikawo. Ndanzwa paita nhau yevirginity. Nhau yevirginity yaitaurwa yange iri virginity yenhengo yesikarudzi yemunhukadzi here kana kuti yekusimtu? Ndisingazivi kuti utori virginity nekuti kusimtu hausati wamboita sei, hausati wamborara nemurume, saka ndazozviona kuti uri virgin. Saka kureva kuti kusimtu mukutsanangura kwake kureva kuti kunotobhurekwa zvakare virginity? Ichokwadi nemhaka yekuti ndakableedha. Ndakableedha, ndakakuwara zvakanyanya, kunenge kutoriwo virgin nekuti zvichienda nekufamba kwenguva kunozopedzisira kwakuita kunge kuri kujaira, kungofanana nezvinoitawo kupi kusimuhani. Asi tinoziva sevanhu pachikaranga tinenge tada kunzwisa kuti mazuva ano tinobvunza kuti madrugs here, chii chakadaro chinenge ngozi, kureva kuti angari nyaya yemarituals here, uye zvakare munhu anoenda basa rake tinoziva kuti kunoku kunana mukaradzi ndekwemakorokodza nezvakasiyana siyana, tinyatsonzwisisa zvosho kuti marituals here. Munhu ndigoodbye, kusaziva kuti marituals here sezvo iye anga basa regoodbye iri ane 3 years achiriita, aitombogarawo kuHarare anga ari secretary wepa musataura nyumba kambani tanzondaungari secretary aitoshandawo kuHarare. Saka ndisingazivi kuti marituals here nekuti iye asi akambotaura kuti inini ndo zvandaita ndiri kuHarare, handizivi kuti ndo mugariro wake here kana kuti zvine zvazvinomupa kana kuti zvinomupa lake kana zvinomupa mari here, handinyatsoziva. Asi mimi muchimutarisa tingati munhu here ane mari dzekuwandawo sagoodbye kana kuti ndezvekutamburira? Ndezvekutamburira, anotoshandira umwe munhu. Asi tidzoka kumashure, tinoziva semunhukadzi nemunhurume kuti munge muchipinda muwanano inyaya yekuti vanhu vange vachienda pabonde kana kuti yakaimbwa naHurumende mazuva ano inonzi Fadza Madzimai. Maitomboita here bonde nenhengo dzesikarudzi dzakafanira dzacho, uye bonde rairatidza kuti raifadza here? Raitofadza ichokwadi. Zvekuti manga mamboita nguva yakareba zvakadini muchiita bonde zvekuti munyatsoziva, tinoziva kuti vanhukadzi hanzi zvinonetsa kuti unge uchifadza munhukadzi anongoita kunge agutsikana, uye ana baba tinogona kukasika kunge tichiuyawo obva anzi waita wejongwe, zvekuti maitosvika kuti munhu kuti ndasvitwawo Copacabana here. Ichokwadi, zvakaitika kwemwedzi inokwana ita 6 tichingodaro nenhengo dzakasikwa naMwari, but imwe yanga yangowawo ndopaanga kuita nekusimtu, but ndaitofadzwawo naye. Maitosvikawo Copacabana? Ichokwadi. Asi zvinhu zvatanga izvi zvekuti makunge muchiitwa vanoti kumanyuwa vechidiki vemazuva ano, zvakatora nguva yakareba zvakadini zvichinge zvichiitika zvinhu izvozvo, kana kuti makaita bonde kana kwana kuita kangani? Tosvika zvine kana ka20, less than 20 times, but nchirove kuti akandibata pacho akazoita akakundinyengerera achiti ndokwandiri kuda, ndokupa zvaunoda, and chokwadi ndoitirwa zvese zvandinenge ndataura aindiitira kana atondidaro. Saka less than 20 times. Tinoziva kuti vanhu kana vari mukadzi nemurume vari mumba vanoti dzokororo ine simba, maybe muchida dzimweni dzenguva moti hatina kunge tafara zvakanyanyisa topinda maybe muchida kuti raundi rechitu. Zvekusimtu kwaitozomboti here munokwanisa kuita kana maraundi mairi kana kuti 3? Akandidzokeredza pakutanga paakatanga kuzviita nemhaka yekuti ndairwadziwa, kunga kuri kungoda munhu zvezvekuti ndaonawo munhu asina mukadzi rege ndingomupa, but zvaindirwadza. Pandinenge ndiri normal ndisina kana kudhakwa pacho aita kawani. Mukana utautaura kuti isusu semhuri yeZimquick TV pamwe chete Sly Media TV vanin'ina vedu nevakoma vedu vange vachidzidza sezvandataura pakutanga tiri kugara nhaka huona dzevamwe. Pamainge muchiitwa bonde nekumanyowa kana kuti kusimtu, nhengo yenyu imwe yesikarudzi dzemunhukadzi yainzwawo sei? Zvii zvainge zvichiitikawo? Kuti ndainakidzwa here? Kuti nhengo yenyu haitonzwi here maybe kuti yakuda murume nokuda kuti maybe kuri kuiswa hakusiri kunofanira kunge kuchiiswa? Ndainzwa pain, ndainyanyoterera pain. Ndoyandanyanyoterera pain ndoyaindirwadza nekuti ndandichirwadziwa zvakanyanya nekusimtu kwacho. Saka zvinhu zvongoti ndaingoshinga panguva yacho yekuti ndikurwadziwa. But ndaiti ndakazogarawo ndaisazvitoronge ndatoita bonde nekuti ndaiona kuti haisiriyo nzira inoitwa nayo bonde. Saka ndaitonzwawo pain panguva yacho, ndinenge ndichirwadziwa, hapana zvimwe zvandainzwa. Asi kuti pain ndo yandaitoteerera. Saka bonde iri rekusimtu iri kana kuti rekumanyowa
raitangawo here neyatingati romance, kumbobatana batana kuti maybe vanhu vange vachikwezvana kusvika pabonde? Chokwadi. Yatombobatana batana then yaibva ati handisi kuda ndokwandiri kuda, handisi kuda kuita. Maybe inini ndinenge ndichitoti aiwa ini handisi kuda ikoko, yototi ndiko kwandiri kuda nekuti kunobata. Kunenge kwakabata. Saka raidhonza zvenguva yakareba zvakadini bonde? Tinonzwa mwana kuti anoroma 15 minutes. Airova nguva damba refu. Rekusvika maminutes mangani? Zvekuma 10 to 15 ikoko. Saka painge pane butiro here kana kuti maingoita zvakare pasina butiro? Protection aita zvakadaro. Alright, tingati mimi nhasi taona mauya kudarira Chief Nyamaropa kureva kuti marwadziwa. Tinoziva kuti vanhu vazhinji kuno kuMashona Central kana zvinge zvanyatsominya unoona mumatare aChief Nyamaropa, Chief Bushu kureva kuti vanenge varwadziwa kusvika pekupedzisira. Makwanisa here kunge muchisheyawo nehama neshamwari uye mazano api amainge muchipiwawo neveukama? Kanangurira nyaya vakabatikana chaizvo. Uye mutangiro wazvakaita inini ndiri munhu akanyarara, saka vakandipa mhosva vakati kweyose wanga usingataure nyaya dzakadai, wazonyararirei ko dambudziko iroro rakakukanganisa kweupenyu hwese, ufichiwo nevana vekushandira uchibvuma zvinhu zvakadaro. Panguva yacho ndaisaona kunge ndaingoona kunge zvinhu zvinongoitika murudo, sezvo munhu aindiratidza mapono mazhinji aita izvozvo zvekuti vanhu vanenge vachiitana kusimtu. Ndaingoona kunge zviri normal zvinoitika, but pakuudza vanhu vaitoshamisikawo nazvo kuti zvoitika here izvozvi, wakazozviitirei? Veukama nevabereki vanenge vachitorwadziwawo kuti wakazviitirei chii, waidi kutaura, but panguva haana kumbotaura. Sichazotonditaura ndakatozoona kuti munhu anga asingandide, aida kungondishandisa nekunditambisira nguva yangu sezvo akazongotora umwe munhu atanga kugara naye. Tingati dambudziko iri rakaafekta zvakadini upenyu hwenyu? Rakaafekta zvakadini njere dzenyu? Rakandikanganisa zvekuti pari zvino ndakutongonamatira kuti Mwari dai vanga vandipa basa rekuti ndishandire vana vangu. Zvekuda kudanana izvi ndakutongoona kunge hazvisi zvangu, zvekutoti ndakatoudzwa nemunhu kuti anondida nenichitongoona kunge hazvisi zvangu, kwakutongonyeperwa nekuti zvakatokanganisa pfungwa dzangu. Nekuti chandaimutadzira chaicho hapana, zvaaiti anoda ndaizviita, asi munhu uye wekuti akazongondikanya zvakandiafekta asingaite zvekuti ndiri munhu akutorwara neBP. Mataura imimi kuti akazokuunzirai mumwe mukadzi, makamboona here mukana wokusheya nemukadzi iyeye muchimubvunza kuti nhaiwe nyaya yekumanyowa iri kuitika here murudo rwako nemurume wawakaona ndinayewo chigarisana naye? Ichokwadi, munhu ndototaura naye totokomunicata, akandiudza kuti inini anotaura nyaya iyoyo but inini ndinoramba, and anowanzotaura nyaya yekuti inini ndoda threesome but ndinoramba, and nyaya yekumanyowa yaigara achitoitaura achiti ndokwandoda, achitondiudza kuti ndozvaari, kwewo wakabvumirawo chii, inini ndinoramba. Ndototaura naye chokwadi. Asi tingati mimi nhasi sedzidzo yamawana pazviitiko izvi zvakurwadzai, idzidzo yepamungapiwo kuna hanzvadzi dzedu dziri kunze uku tiri kuona pari zvino vari kupindawo mutsekwende yakaitawo senyu kana mudambudziko rakaita serenyu? Vanhu vekuti vanogona kusangana nezvinhu zvakadai so. Chekutanga, kunyange wakanzi wakanyura sei murudo, nhau yekunzi urare neni nekusimtu, usatombofa wanyengedzwa kana kubvuma, nekuti zvinogona kukupa hosha yeupenyu hwese, nekuti unotambura wawega kana kuti munhu uya anenge akusiya akunyepera. Rudo rwechokwadi munhu anokuda chaihambo kumanikidzira kuti uya ndiurare newe nekusimtu. Saka wakangoona kuti waona munhu akudza zvinhu izvozvo, tiza neupenyu hwako, zvekutoti itobva watosiyana nazvo kana uchikwanisa, kunyange wakanzi wakanyura sei murudo, zvisiya, hakuna zvinhu zvakadaro. Jehovha Mwari akasika nenzira yakangoti izvi zvinofanira kuita seizvi chete. Mataura imi kuna Clayton muchiti akakupai mari, mamukumbira kuti muda kufamba nerwendo rwenyaya yeabortion, ndizvo? Chokwadi. Imi mari iya ndobva mazoipinza kuti muende kudare raMambo Nyamaropa. Nyaya yakasvika here munzeve dzake yekuti handina kuzoenda kuabortion
ndazokwira dare uye akaitora sei kuti mwana uyu ari mudumbu arambe achichengetedzeka kusvika panguva yake yekuzvarwa yasvika. Ari kuti chii nezvenyaya yekuti abortion haina kuzopfuurira kumberi muchidimbu? Nyaya yekuti abortion haina kuzopfuurira, paakasamunawa bepa rekuti kwamambo akabva andibloka makontakti yese, zvekuti ini handikwanisi kumbotaura naye. Saka iye akazodza sisi vake kuti ini handitokaundi kuti kune mwana, sezvo inini ndanga ndakaumba mari yeabortion, asi ukaunda kuti kune mwana achazozvarwa kana kuti achazoona, haasi tombokaunda izvozvo. Iye ari kuti akandipa mari yeabortion, hakusisina kana nhumbu kana chii chichazombozvarwa kwandiri. Ndo situation yacho, mamiriro yakaita. Asi tinoziva kuti isusu Sly Media TV zvichida zvakare neZimquick TV tine dzimwe hama dziri kunze dzichikuona kuti mapoka anobatsira vanhukadzi vakapinda mutsegwende yakaita seyenyu. Mungave mune shure here kuti munge muchibatsirwawo zvichidawo dzimweni dzenguva nemacounseling, nekuti munonge muchifunga pfungwa dzakasiyana siyana, vamwe tinoziva kuti vanogumirwa kuzosvika pana taisireva. Mungadewo munge muchibatsirwawo nemhuri yeZimbabwe vari kukuonai kunzoko, vanokwanisa kunge vachizoridzira isusu nhare. Ndiri kutoda panguva ino ndiri kutoda counseling nekuti ndinotombofunga zvinhu zvakawanda. Zvii zvamunombofunga pari zvino zvakawanda kuti munge muchibatsika nekukasika nehama dzedu dziri kutoona pari zvino dziri kumhiri kwemakungwa vane zvizvarwa zvenyika yeZimbabwe, madhokodheya nevakasiyana siyana vana zviremba vanokwanisa kunge vachitibatsira isusu semhuri yeSly Media TV? Ndane dambudziko remusana wanga ndinambobvira ndarwara nawo musana. Saka chitori chikuru chekuti musana iwo handizivi kuti wakonzereswa neizvozvi here kana kuti changova chirwerewo. Saka kana pana anogona kungondibatsirawo kuti ndirapiwe musana sinzi ndiri munhu ane pamuviri, ndinongoti kana ane rudo anogona kundibatsira kana kundiudza kuti zvinopera so kuti ndikwanise kuwandoshandirawo vamwe vana vandagara ndinavo. Asi tinoziva kuti kune vachengetedzi vedu vemutemo, hamuna kumbosvika here pakuti makapiwawo zano rokuti madii mambonoisawo nyaya yenyu kumapurisa, kuti madii mambodai madai kuti nyaya yenyu inge ichifambawo zvakanaka zvinokugutsai kana kukufadzai? Ndakatotora kuuya kwamambo ndakatoona senzira iri nyore, sinzi munhu anozivikanwa nezvegoridhe uye munzvimbo yacho yandorarama ndaizviziva kuti anogona kungoshandisa kana mari. Nyaya yangu kushaya kwainoita sei kwainoenda. Saka ndakangoti ndikaenda kwamambo ndo best solution yekuti tiende tese ikoko nekuti hapana kwaanoziva ikoko. Saka ndakazongoti inini rege ndinoripotera nyaya kwaChief Nyamaropa kusina munhu waanoziva. Ndatosiyana nazvo zvepolisi. Tinotenda nehurukuro yatanga tichiti hanzvadzi, uye zvakare tinongoshira kuti Mwari dai vakunyaradzai padambudziko ramakasanganidzana naro. Mhuri yeZimbabwe ichiitiko chinorwadza, chinosirisa, chinogura, kunorira yakaoma mhuri yeZimbabwe. Tiri kukurukura nezvayo panapa dambudziko kana siri kurutivi rwako unoona kunge usingazvinzwisise. Tinoziva kune hama dzedu dzinotuka, kuseka kana kushora, asi vanoda kuti vabatsirike. Hanzvadzi yangu kune vanokwanisa kunge vachitibatsira semhuri yeSly Media TV pamwechete neZimquick TV kuti vange vachibva mudambudziko riri mavari pari zvino mhuri yeZimbabwe, nekuti nyaya iyi yakaoma sekunyora dhoketi remedha. Ngatisangane nemuchikamu chinotera mhuri yeZimbabwe paSly Media TV makasununga kunge muchitiridzirawo nhare panhamba dzinenge chibudawo paskrini vane matambudziko akaita seawa, kuti tinge tichimasheya kuti tizive kuti ana mazvikokota vanoita zvemutemo kana vanobika mutemo kuti pange pachigadziriswa kuti vanhukadzi vange vachibatsirikawo. Uye zvekare tinoziva kuti kune vanobatsira vanhukadzi vari kunzoko, zvichidawo kune magweta anokwanisa kubatsirawo zvekare kuti vange vachibatsirikawo hanzvadzi yedu. Chinhu chinorwadza andi chawana munzako chapita mawa chiri kwaiwe, kureva kuti nhasi chiri kuna sisi vedu, mangwana chinogona kunge chiri kunewe. Tofanira kunge tichibatsirana semhuri yeZimbabwe. Ngasangane muchikamu inotera weNew Clayton wekwaChirongoro.